Taura black and white. Penguins. Canada and America. Masuso, ayo azo tora kutesa muzimba chako. Mapenguins atorwa iswa muzimba. Asarone chando kuna mahita cha. Ndutaura. Vanotora kwakakurisa cha. Area ipi yazaitika? Area ipi. Toronto, Vancouver kubinga. Kuna sino kwese. Nonsense. Yazuna kuna twane. Saba penguins unedera. Sinaite. Zimba dzacho namanje anzikufushiwa nesno. Varinofoshora izvezvi Mado. Kune kampani chainoita izvozvo nemahovha ekunze cha uda kunobvunza iyo baba wako chaine chimotka chinongotora sino chingodira munhu ngeni ende sino iyoka inotogadzira zvimwe zvinhu zvakawandisa sino kune mamotikari anodhonza snow yes zvinenge zvemabhini zvezvi yobva inogadzira zvimwe zvinhu futi bvunza baba wako iwe saka iwe yesha dzoka pinatsi Kumira kuno kwa warikoka kampani madhodha pini inenge chingotorwa nengene inokwevewa imimi nokutikanda barara ka unokwevewa suno inogadzira zvimwe zvinhu zvipi saka iwo nyaya yemapenguins wainzwa kupiwo izvezvi vafoni ka ezvinozeyapera moto zvako mafonero from Vancouver. Quebec unaita? Alaska unaita? Alaska unaita? Alaska rumbi. Tineta kumberi. Alaska rumbi. Canada but tinenda uya cha lokurunesa nani. Nemapinguins. Saka Asha chimoditaura ipo wakaenda kuCanada izvi zvakaitika. The first time I went with pipe band. With pipe band? Yeah. What is that kupi baba? Sheckom. Yeah. All right. Yeah. Saka ranga rigore ripi no? I think about 1970. Azvite kuti tema 70. 2001. No, azvite kuti tema 2000. Neta ma 80 something. 82? Eh? 87. 87. The one in France. Yeah. Yeah. Wakwira ndege. Lufthansa. Yeah. Lufthansa airline. Mwakananga kupi manje? Tienda ku
ndokukwira maarabs ese German. Alright, wakwira Lufthansa ujenda Ngana kusuka Paris. Paris, yeah. Ndakusuka Paris. Ndakatora zima think about 2 hours in Paris. From there Paris, then I just crossed from went to Canada. Yeah. Let's go Canada. Let's go to Vancouver. Yeah. When I don't know my prisa anupeka my jobs. Anupeka my bachi ready. I put my horse. Yeah. Understand? Yeah. Tengo misko tunaenda uende kwa hotel. Hotel enda ancha sio ninokusanga sataenda. Akazwile kumashuri. Ndopo enda kunoona shi. Ndakumulaina kupi. Ndakumulaina kupi. Aiwa, taura zvakunyaya kusanyeberi. Ndati ndopo anda kunosuka kubackyard. Yeah. Kuona manje. Shanzi msabude. Kunechi. Kuna mabie. Shumbo za bia. Bia kana unoita musnoka na yaruo ni yeneso pika. bia ntaasha. Unoita aja. Unaza mtu unaona kwa kunosi. Sawa. Hakuna msau. Sau. There is jams and not gums such. What's called Pine trees. Pine trees. Pine. Yeah. Okay. Yeah. There's a peak. Call it. I can't even understand also. It's a long deck. You're talking about it. Yeah. There's a peak. You know. Yeah. You when Kira Maku. You could. I pick you. What quality? They would take Kangano. Inonzi piki. There's a peak. You could. Yeah. Or pick a boots. Yeah. Mountain climbing. Yeah, mountain. It's not a mountain climbing. Mountain climbing. But Boga so we are Bangandi because she Chikazoitika. Boga so my 90s. Nini takudzoka ndopokaunosvika anda kuona sa uri coffee shop. Yeah. Ndo flat yairoja. Yeah, coffee shop. Musamuvhiringidza. Mira. Ada kusvika. Mira. Jeep Cherokee yanga iri papo. Ye black akarwa suit yakaipa. Yote yakapfeka. Yeah. Ari pa coffee shop. Achiwadena. Jeep Cherokee. Achiwadena. Yeah. Ayo hanga sinobata chini. Jeep Cherokee. Nefamily yangu. Yeah. Family yake. Kuna mwana usingazivi. Yeah. Mveti. Mveti. Mketa. Nekudaza uziye. Mketa zviswa straight kamukukuza. Yeah. Jeep Cherokee. Kana ari kuCanada chanofamba neJeep Cherokee. Musamuona ari panapa makangogara tu. Famba neJeep Cherokee. Saka pakasvika mamaita sei masvika masangano. Tisambosangana ndangomuona ndakutoenda not mutrain. What call it Cape Town? Munoti chimaninga nemabhazi aya. City bus. But not intercape. Transit. Kuda kuti ndidei. Apo unokuisa headphones chako. Yeah. Apa uno muchisosevwa cha kana uchita whisky kana uchita coffee cha kuti tuwasikati vakasaka techivheti cha mono soko airport cha tomuCanada imomo cha heavy cha whisky yeah coffee cha udai utaura straight ka yawo whisky apa nangono medu kuti ndizoti apa cha inobva ingoti nadriver kuti tintetika Pane pamakabva mwa kofi iri. Ima mwakamunhingirinzi. Naimwa sei. Vakacha. It was whiskey. Ishuwe ere kuti anzi kuCanada ikoko kune mbatute ikoko.
Sanyebero, but you Whiskey. just this. Unoza Miranda Mokuza, as you know, who Denmark. Kwakabiwa botoro rukuta 93 million. Regime. Yeah. One bottle. Is it start. Yeah, 93 million. Bottle one. Yeah. I was cheap. I tried cheap. Yeah. Denmark. Kwangu sina magesi. Saka vanhu vaya vakaba vacho havasizikuona kuti madhenish kana masweden here kana kuti majerimani here mazimbabwenzi here because mazimbabwenzi agara kwese kubvira neno arab white arab emirates variko england kuriko afghanistan variko hakuna kwasi ko rete yedu isusu mai kana konzwa kuimpulewa vanhu pazimbabwe panapa vakazvara vanhu kwese isusu tinofanira kutanga kuwana mabasa tokwara tisina kutiza 100 uyozouya tozovapa mabasa kamusenza havangangouya kuti adzitura kuyazvogota isu totanga tauyazvogota kuno towana mabasa handi sosimba yozouya then we create jobs. Kamusenza kamugara saka yochicha akaita kuti udzoke kubva ku inini ndakangouya handida kunyanya kuda kugara inyaya yechando chando chakandikwadza ngayoti kana mapenguins akuiswa mumba koimagine iwewe ini ndinozoita sei ingachaira zuva paharare kana ndikapfeka zvese zvauri kufungire wewo chari kune mahita ari muzimba mwene kana katobuda kuti ndinoenda kucoffee shop yacho handobva ndangofenta ane chando iwe ukaona vanhu kampani inotora mahuvha inoseta kune kampani inotouya futi ichiseta zvese nemutara macho inoseta ukaona mwana mudiki chaiwo achitadza kusimudza jombo zvino yakazara akunoti koinini munhu mukuru tozoita sei une sei saka wokutaridzira kuenda here ikoko next time maybe this time I'm not nenyaya handichando chakwira temperature too high ukarika wapiswa nezuva wausviba kone kule kondasadza wachesadza maidyi wachika mapronzi handifodya inodhura kaimasigaretsi mabema masigasi ashishi maybe ndo madeze ashishi because unotorimwa mubvera mucanada unonzwa australia is legal inorimwa mbanje australia canada
kune minda inorimwa zvese mbanje izvozvo ne2 countries tinorimwa mbanje but haingotengeswa zvimwe zvisivizvo unotonoitenga nemalifu acho because inorapa kune neminda dzacho usakungona kuna prazi zvinotorimwa mbanje vera kuCanada kwacho nekuholland kunorimwa kwese kumbanje madachu Holland, okay, don't even make sense. Kunorimwa mbanje nekuti inorapa asi kuda kunoitenga zvisizvo unogona inorapa ichidhaka futi lasha vanorima inorapa chete kana inorapa nekudhaka ndokurapa kwacho kudhakwa ndokurapa kwacho kuCanada kuna magunduru kwasiyana nekuEngland. England kune magunduru chavanogara mwakarara wakapura chibhachi newaamerica nekapura zvimacrops zvisina maoko kamubhini otorit wanotogara smart ipi kuna maresa unoziva what call it maresa kunoka una maresa magundura yana maresa kuna maresa nditokudya pabhini ipapo ndekupiko Brixton utokambo Brixton you know Brixton town kunosangana maresis ese manigerians what call it Canadians, Jamaicans, Zimbabweans, so many Indians. Kuna kwa una magunduru. Who told you that? Who said that? Who told you that? That's who England kuna magunduru man. Not kuCanada. Canada no una magunduru hapi. Wachitenezwe. Wanofanya snow. Kuingala kuna snow cha. But Canada kwa yeah, we're talking about part of England. You understand? So, but I end up what's called Belfast. Belfast is into Scotland. Scotland is so mostly one of our racist. Why the boy? That why the boy? Chicago. Yeah. So many. Chicago. We're not talking about Chicago. So many immigrants living in Chicago. Senegalese, Nigerians, Canadians, Guatemalans, like the Weds, my text time. Some of them were born in some restaurants in Chicago. Yeah, so many. So Chicago na magunduru. Yeah. Chicago. Mwenye says, kana kusikwa nguvu. Chicago. Yeah. Ko street ya inonzi chizve wakaenda. Kune chiko. What call it? My restaurant. What call it? That's when he was. They make money. Oh, when the Samaritan.
Chicago. Kuma taxis Yellow cage. yellow cabs are Chicago. ma akawanda se Chicago. There's so many. The mafia also. Those Africans. I met African American. They're the one who was lying you on a shoot. If I had a phone from Africa for the first time to come to America, they can tell you that this hotel you can go and just book your hotel. So they can book you one. What can we say? Machi? Mahure. They know. Can just I can say that you can go away from this hotel. Just take a yellow cap from a Nigerian guy. Just take you from there. Nigerian Hure. And tell you let's take Los Angeles. Los Angeles. Yo, Modi Paakaenda ukasangana na Michael Jackson in street. Yeah, Michael Jackson. I just see him last step. There was what to make his own what move. Moonwalking. Yeah. Michael Jackson. Well, we just. Doma days awakaenda pekutanga. Yeah. Uchikutamba robot. Na Michael Jackson ndakuonana. Moonwalk. Ndo pakaita ino street. What call it? Billy Chin. At my door. Sebera mashule mjani. Asha. Chitamba uriko. Ayiko. Yeah. Taona na manya na Michael Jackson. Yeah. Hata dokazira shi that ngene. Ameno scientist yega. I couldn't even see. I go to Kumbai. Ana Tito Jackson wakasana na Janet wakaanga uripo. Tito I told us I'm myself. I'm an African. This family. Sikutombo ndakutoona naye because nini nakapa kwa Tito. Na Janet Jackson. And what's this? Grand I asked him African, ni wao ndakuchinja sei. Bazita murungu. Wao ndazita murungu. Ana Tito zada aikupa nekuno kuwa meno kula bere ya somewhere. Mwakati ndova nekugana mwakati ndova nekubi. No sisters. La toya kati nini? La toya kati imukuba nekubi. Slave trade. All right. Baba wacho yana Joe. Got mwana ngurupenga kai. You're men in Africa. Yeah. Still. Where is the Tanzania? Last born. Saka ndani mumwe futhi wakasangana naye except the Jackson family. Nasangana na
Morris Day. Ani? Morris Day. Morris Day. Anaenda nezvi? No, the musician. The musician. Ko but wakati wakasangana Arnold Schwarzenegger abva kufilma movie yake Commando kaya. Zvakafamba sei baba? Hatina kuzotaura zvakanyanyisa. Arnold Schwarzenegger was busy achitoti now kuenda kumarehearsals. Ko na Sylvester Stallone. Stallone takaonana kuAustralia. Right. Australia, I got busy. He couldn't talk to you. Couldn't talk to you. Give me some time. Alright. Manager, okay, they want to talk to them, but okay. These people, when I say are busy. Alright. So next time I'll have to talk to them sometime, right? Ko best song yako yawanakirwa nayo madays yawo bakasangana na Michael Jackson enzi. Shame on it. No, and my best. No, Michael Jackson. Yeah. Yeah, Michael Jackson. You know the? Eh? Chimbo itamba toni. Chimbo itamba toni. Acha tamba kutara iko. Tamba robera iko. Yeah. Get my blind, you got guy. Yeah. What I not say? Smooth criminal. Koye kuflota Asha. Muno. Like a butterfly. Chimimba yakaheti. Chimimba yakaheti. Asha.